Nina ava vagadzira mawira avo vanhu vakambosvika muchira vakati zvinhu chaizvo izvo zviri pareal life, but nekuzofamba kwenguva kwakutozoona kutoti zvakawanda zvakanga zviri kubikwa pai mukati umu. Ini pane pandiri pano pandizive kurati kumbogadzirwa kana masales, asi rwendo runo ndakaita nekuendeswa kumasales nenyaya iyi yekuti ngei wavhura geti rakavharwa nameseji of court. Ini ndaida kutsvaga mapirisi akunda ndisina mapirisi ekumwa, ndiri patient, saka nguva yangu yekumwa mapirisi yanga yadarika takunetseka. Asi ndakada kuvapa excuse iyi hapana kana akambonditeerera. Mapurisa acho ndakada kuvataura kuti chakandiita kuti ndivhure geti chondaida mapirisi angu, hapana akambozviteerera kana kuzvigurira. Ende handisiri mbavha, ndagara ndine manguva edzatinosangana nezvakawanda wachitaura zvisirizvo panotaurika zvinhu zvakasiyana siyana maererano neupenyu hwangu. Uri mutsva paplatform ino, baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Kusangana kwatiri kuita pano paKunashe TV, nhasi ndiri kunzvimbo yeDangavhura. Ndauya pano nenyaya inorwadza, nyaya isingasekesi, nyaya inochemedza. Kana kari kekutanga kusvika pano, baya button rakanzi subscribe, ubaya like, ubva yabaya ka notification bell kuti patinoposta maparts kana kuti nyaya dzakadai unge uchifambirana nesu. Nhasi ndiri kuDangavhura, ndine mhuri yakaita mai vanga vane 40 years vachigara pamba pavo, vakasvika pakurevhika nemumwe mukadzi wemurume after murume washaya. Muchirungu kana kuti vemazuva ano vanomuti small house. Small house iyo yakasvika pakutengesa imba yanga yana mukadzi mukuru anga agarapo 40 years achiri panapa. Saka ndonyaya ndasvikira, mukatotarisa mutoona kuti zvinhu zvitori panze, jodhi rakatokiwa, hapana zvopo vanhu varipo vari kugara panze. Saka regai tinzwe kuti nyaya iyi chii chakaitika kuti mhuri izosangana nezvinhu zvakadai. Thank you. Pedze mama, munofara? Ndinofara hangu mama. Hatida kuti tipedze nguva yedu hanzvadzi, handisida kunyanya kunetsa mama panyaya iyi. Toda kuti tingoenda panhanganyaya kuti mungondipaka murondo kekumashure kuti makakurira papi, makauya rini panapa, kuti tingozivana. Ndizvozvo. Inini ndinonzi Catherine Zvemisha. Ndingati ndini first born yemunhu anenge eri kunetsa anonzi Kennedy Mwanyadza Lenin. Mudhara wangu aive musoja. Ndingati takatanga tichigara kuna naFabridge Park. I was ndaiatenda paBering ndo kwandaifunda. So pandakapedza kuti tapedza grade 7, I remember the day kwakaita imwe mhepo yakaputsa miti kuarea iyoyo. And that was the day ratakatama isusu rakaputsa magetsi kutown. That was the day ratakatama tichiuya kogarepi kuDangavhura kuno. Mudhara achiti tatenga chii? Tatenga imba, takogarepi? Kudangavhura. Inini ndakanga ndatsvagirwa secondary school since ndanda kuda kutanga secondary school ndandoenda paNyamahoro. Panandichenda. Saka patakauya tichitanga kugara panapa, it was 1989. Shuya kugara panapa. Ana mama vakatenga imba yavo around kuma 85, mongoziva tiri vana vadiki. Mudhara vachipo, nguva zhinji ndainga ndingori navo. Havaizonyanyawo kunditaurira zvaindiudza, maybe nekuti ndandiri mwana wemusikana, asi pane chese chavaita kazhinji kana kuti pavari ndainga ndinavo baba. Wakasvika pakutsvaga munda wavo wakatsvaga kunana Odzi, ndikatoenda nawo. Tikatopaziya, ndofunga ndakatoenda nawo wachiri mupenyu, ndakaenda nawo ka2. But pamba pedu wese vanin'ina wangu vakazotera mumashure, wese wakabarirwa apa. Inini I was the only child anga aripo by the time. But semwana kukurawo kwandaingoita,
mongoziya unenge uchingoonawo zvekungofungidzira kuti izvi zviri kuitika. Yes, ndaionawo zvandaiona ndiri mwana mudiki. Pachinzi pane mumwe mukadzi anonzi Eunice, ndanzi Maidhoni. Ndandisikanyatsi kuzvidini hangu kuzvinzwisisa semunhu anga achi mwana mudiki. Saka Mudhara tagara panapa, takagara. Mudhara akazosvika kuchinjwa kwaakaita kwaakaenda kochinjwa akaenda kubasa. Achinjwa aenda kubasa kwaakaenda koshandira ndepi zvemwe zangu handizonyatsoziva kwaakachinjwa achienda Mudhara. Ndatopanapa. Saka ava mainini taingoziva kuti ndiri kuchirezi. Kuna anonzi Maidhoni, kuna anonzi Eunice. Tingoripo ipapapa. Saka inini hangu by the time ndichienda kuchikoro kudaro, baba vachinjwa. Baba vakazosvika pekuti vakarwara. But inini already by the time ndandisiri panapa zvangu. Ndaitoya ndichivaona vachiita sei vachirwara varimo mumba. Mai vandozondifonera umwe musi vakati uri kugara hako kwauri kugara ikoko because ndatogara kusakupo. Dai wauya wamboona chii baba havasi kunzwa zvakadii zvakanaka. Zveshuwa ndaiuya ndichivaona baba, ndichivaona ndichidzokera ndichiuya ndichivaona kusvikira baba vakasvika pavakashaya. Because baba zvavanga uri musoja vakanga vaiswa paearly retirement yekuita sei yekuti semunhu anga akurwara vachidini hawo vachizorore. Saka zvadaro baba vakasvika pakushaya. Handiti washaya vakangoshayikira mumba imomo vachichengetwa nani naamai. Isusu hatina kana umwe munhu watakambobvira kana even baba vangu vaita hawo zvevakadzi wavo wese waakaita. Hatina kana musi wani watakamboya tichinzi taunza mukadzi awe yakogara kana kuti ndimainini wari kuya kogara nani nemi mumba muno. Hatina. Takangokura tiine life yedu. Mai vaikatosvika pakuchengeta mwana wacho iye anonzi Dhoni iyeye. Ndichitoaonawo hangu ndichikura, ndasati ndanyatsa hangu kukura but ndaitozvidini ndaitozviona zvinhu zvaingoitikawo zvichiitika mumaso mangu. Then pakafa Mudhara takaita zvese, hama dzakauya zveshuwa tikawiga Mudhara tikapedza. But chakazoenda kuitika hama dzaMudhara because papanzi zvadii kuti zvitorwe time yaitorwa yekuti vaya declare kuti vaitwe hero. Saka hama dzikati isu toda kudzokerepi kumabasa. Hama ndobva dzaita sei. Saka itai kuti zvinhu zviite speed up. Saka kuti zvizoite pa2 weeks dzambotanga kutaurwa dziya zvinozodii zvinozodaro. Saka takangoitawo zvatakangoita vakangoita zvakaita ubva tatongokurumidzwa kuti ngodini kutowiga Mudhara patowigwa kutown. Saka after that pakachigarwa panapa mundoziva panenge pakugoiwa hembe paya. Mainini ndiwo wakatodzinga Mudhara wakurwara. Handiti wakati chiendawo urwarira uchifira kune chii nemukadzi wangu. Mudhara akauya akachengetwa namai. Saka zvadaro vanhu vakangogara after tawiga Mudhara tinoti pakugowa paya 3 days pakatofa Mudhara iye unozviti Eunice mukadzi wacho. Akabva audzwa kuti murume adini. Akatoudzwa pakatoshaya baba haana kuuya. Akazoya pana after 3 days. Manzwa auya after 3 days dziya akabva angodini akabva angopangidzwa akaenda kuguwa akadini zvinhu zvacho zvaizoitika hangu handizozvizivi because unenge usipo. Saka tati gare ndofunga tatopedza gore ndopakatanga pakuti nyaya iyi yakambotanga ichitofamba zvakanaka ichitoti all is well. Baba pawakafa wachisiya papa ine mota yange iri pamba panapa. Titozwe kwakuzi kwaane uyo Ray. Zvikanzi saka uyu yanga iri kuita Manicaland board yanga iri kuita nyaya yaMudhara yatombodii yatombomira yanga iri kuita estate yaMudhara. Kati saka kana zvakadaro saka zvakabva zvangotanga kuchingonetsa from there. Mainini vaingoya vachingofaita vachingonetsa mai. But by the time I was alone handina munhu andaigona futi kudini kumira naye kuti otigone kunga tichirwisana. Taitodutsa ndofana ndakaona katu mainini wandombazi. Saka zvadaro zvanetsa kudaro zvaingonetsa because it's now 30 years nyaya iri kungonetsa 30 years
kubva pakafa Mutare. Saka zvadaro ndokubva tatoita sei, ndokubva zvatonzi zvese tiri kutora, because as for now mama havatori na original death certificate raMutare, but ndo wanga watori nazvo zvinhu izvozvo. Mukadzi uyu akauya akatora zvese akaenda nazvo, atanga kutora pane mota akaenda akaparadza, akatoti zvese zvazvangu. Avo akanzi chitaura zvinhu zvese zvauinazvo kumba ikoko, aone kuti unenge uri kutarisira kuti zvinhu zvinoda kufamba zvakadini zvakanaka, wototaura chakati wotonyoresa zvese zviri kunoko. Asi hatina kumbobvira takadyidzana, because ini chandaiziya ndechekuti Mudhara anga akataura kuti wekuChiredzi wachagara waripi ende wane zvinhu zvawo ipi kuChiredzi. Imimi muchingogarawo magarira makangoita iwawawo. Saka only to know this lady pazofa Mudhara ndine uyu zvakazodai nyaya ichingonetsa up to now. Saka ndingati to cut the story short, mainini ava vagadzira mawiri avo, vanhu vakambozvigamuchira vakati zvinhu chaizvo izvo zviri pareal life, but nekuzofamba kwenguva kwakutozoona kuti zvakawanda zvakanga zviri kubikwa pai mukati umu. Because mainini kwawo kwavanozwa vanenge vane 3 boys dzavainadzo, inini mukuru wacho ndiwo ndonyatsa hangu kuziya iye unozi Doni. Saka nyaya yekwakuchitotanga kunetsa, because inini ndani sinombori kunokwa pandakazouya ndichizobatira nyaya, ndakasvika mama vari kuenda kumakotsi, watori kuHarare, ndakatosvika wasitori pano. Ndasvika wari pano, chandaiziya kubva kumashure uku kukanzuru everything zvese zvakanga zvatochinjwa, zita rawo harisi kuchatoapira, zvese zvatopera kuchinja, hakusisina zita ramai, hakusisina chii, vanoziva vaingozivira muchindindi. Saka inini ndauya ndofa ndakangogara 2 weeks dzatakagara, tagara uyu munin'ina wangu ndiye akatozoti namai kuenda kwakaita kukoti tofanirwa kuti pano judgment inofanirwa kuti idini ibude. Vakatoenda vakatopinda mukoti, wapinda mukoti, the day rawakapinda mukoti hanzi haina kana kutombopinda koti iyoyo, yakangozi nyaya yatodini yatopera, because kubva kunoku wachibva pakuManicaland kunoku wanga uri kungotsikirirwa, hapana chanchiri kumbonyatsa kutorwawo, kunzi kutorwawo nyaya yotorwa kuita serious. Hameno kuti ndo zvangoita nyika yacho ire, kuti tinenge tisinkumboziva kuti vanhu havabatsiri, vachibatsira ari malawyers kana vachibatsira vanhu ngavabatsira vanhu vari kufira muchindindi nekusabatsirwa zvakanaka. Inini nyaya yendinotaura kuti yaani 30 years, but taingoti tichazongonzwa umwe musi zvazoti. Inini ende nechandinonyatsa kuziya, imba iyi yakaiswa chinonzi COVID. Takangozvizwa kumashure, mai vasati vashaya, handiti mai vasati vashaya, hanzi vaida kutoenda navo kuSouth Africa kuti vaende kurapwa gogo. Asi pakatoiswa emergency yekunzi vatosiye vaisisa COVID iyoyo yekuti imba iyi haifanirwa kuti idini itengeswe, imba iyi iri pamutaudzo. Asi mukanzwa nyaya dzacho dzese dzanga dzakuitika mukati imomomo, dzadziri kubikwa ikokoko, kusvika tisvike kuti tizosvike pakubuda kunze ka messenger of court nemauriro avo akaita vachiita zvinhu, zvanga zviri zvinhu zvanga zvakangotoomera. Moziya hatisati takamborarama that kind of life, kutoudzwa kuti makutobuda mumba, uyu azoteera akatoita kuti zvekuteera judgment isina kubuditswa, nyaya yatongerwa kupi kuHarare, judgment ingauya haingauya. Totoona messenger of court uri kuyasa nhasi kwakutotaura kuti eviction 1 day. Zviriko here izvozvo? 1 day ndio yatakabuditswa nayo mba, eviction messenger of court. Saka atibudisa messenger of court paakauya imande kayo, mama kwakubva mapirisi awo ndio akatouya vakabudisa zvinhu vakadini wega vanhu vemessenger of court. Takangoti ita henyu nekuti madini matumwa. It was on Monday. Saka manheru tikati ava akada kuti mapirisi mapirisi ava anga awaona, tikachiti vakachitoti madini
tarisai pamwe pane paatodonhera pai pabuditswa zvinhu because vakangotora zvinhu vachingodestroya zvakaona noti zvavakadestroya on a messenger of court panapa. Saka zvadaro tazopinda mumba ngekuti rimwe dhoo rekweduku harinyatsi kuvhara rekuseri ndo ratakandopinda naro. Saka takatongoziva kuti kiwa ranga risipotosvakondopinda totsvaga mapirisi avo semunhu anopamishonga kwakutodini paya si tadii tangodini tangodzokera zvedu tangodini tangorongedza tapinza zvinhu muyadhi because ipapo tatatomboti zvinhu dai zvangogara zviri pai zviri muyadhi wakatibudai. Saka takabva tangoti nemande yacho patangodini patangoti tigone kubikawo nekudini patadzokera mumba. Tadzokera mumba Tuesday takaswera. Inini ndokubva ndamuka ndakatomuka ndichitoenda kuclinic. Toti ndakuenda kuclinic. Ndobva ndasiya munin'ini wangu namama. Ndobva ndabuda bva ndaenda. Ndatodzoka ndofa ndakadai this time ndiri kutosvika kubva kuclinic. Ndobva ndasvika mwana wangu akagara mumba ndikati ndisona mainini ndisona gogo waenda kupi zvikazi watorwa nepolisi. Watorwa nepolisi waitei zvikazi patoya mota 2 dzepolisi dzauya panapa dzatouya kuasunga. Waenda kupi kupolisi tofonera uyo akati chimbomira ichazokudzira zvakamira sei ndautoita pfungwa dzokuti regerai nditere ndendokuona kuti kudi kunei. Kutosvika nyaya dziya dzototaurika. Iye wacho ari kuzviti marita makawe ari kuti akatenga imba azwa ngatori neloya rechikadzi futi papolisi pacho ipapo. Amene kuti kumapurisa kuchiendwa kunoendwa nemaloya here isati chaziva hedu mitemo yacho kuti ndio here mashandire eri kuita mitemo kuti munhu achienda pamapurisa unofanira kuti aende neloya hatichazivi. Ngekuti apa wakatosvika hanzi vaitodedzera vakati munhu ngaasungwe. Munhu achembera kudai munhu ngaasungwe 71 years. Ndo zvawaidaidzira mapurisa epadanga mvura apa munhu ngaasungwe. Asi ndo zvawakaita mapurisa aya. Hanzi adaro mapurisa aya kwakuchitora amai ameno kwaizwa akazotorwa akandoiswa mubhawa ameno kuti pane bhawa here papolisi papa. Hanzi apa mamuine noise kuti wachataura kuti wachadini iye wacho anga andoripo neloya rake raangauya naro. Saka mapurisa achizonyatsa kunzwa from the side of munin'ina wangu akuchitaura zvese zviri on ground. Hanzi akazongo conclude akati mbuya mungaswera nyu muchidini mapepa hanzi waitouigiridza kudai kuti mapepa asadini asaonekwe. Awa wasara nditi chakatanga kuita maneracho munin'ina ndiye akatanga kudzoka uya kumba. Auya kumba ndokubva aita sei atopinda mumba. Zvikazi mama wasara toda kuti tidzokere nemablanketi. Alright. Nguwa ri patatoona mhomzo wasvika. Nguwa alright ndatonzi kukoti mangwana. Watomusungwa. Mangwana mufuma kuya papolisi pano chichi. Saka zvadaro the following day ndoro wakamuka wakaenda kukoti. Ndasara ndega. Ndopakabva padzoka futi messenger of court 8 o'clock uri kusvika pano. Kwautanga futi kubudisa zvinhu. Wachibudisa zvinhu wachitikandira panze. Saka vanga wasipoenda kukoti ndokuzondotongwa nyaya wakati wanga wapuwa 3 years. Yechi 3 years yacho kumunhu. Ende imba yatiri kufaita imba yedu. Hatina chimwe chinhu hatina kumwe kwatakambogara besides pamba ipapa. Hakuna takangokurira ipapo. Inini kubvisirwa mari kudini zvese ndiri papa. Zvakaitika pana 2021. Taenda mvura ichida kubhadhara. Ipapo mama vebva vari kumusha. Saka vaingobva kumusha kutanga vanobhadhara kukanzwa. Kutodzokera because mapepa pamwe anononoka udini famba. Saka pawakasvika vachida kubhadhara kukanzwa ndipo pawakasvika vachiona zita risikuchadini risikuchabuda. Wachibva wadiscover kuti zita raita sei rachinja. Saka inini nesu nezwa ngondifundira kuti ndo zviri kuno ndakabva ndatopinda mutauni. Ndichinoona zvishua havana kutobhadhara. So takabva tamukira kuenda paMutare City. I remember yaive COVID. Tibva taenda kuCivic Center. Kucivic Center kati no zvinoitwa pahousing kuMoffat. Tabva taenda kuMoffat. Tasvika taona musikana anga aripo. Zvishua musikana uyu akati manga muripi nguva yese. Ndakaita 2 weeks ndakagarira file. Ndichiramba uriita sei? Urichinja mazita. Because rine magrey areas akaita sei
akawandiswa. Tano indango yangu panapa kuona kuti zvakafamba sei kuzoti akachinja ndiani pakuchinja. Ndo pakati ndokwanisa kuisewa kuna chef wangu ndiani kwanisa kudini kubatsirai. Chef yabveta muona akati ini handikwanisi kukupa information iyo because inopiwa only police nemalawyer vari vemutemo vaya. Lawyer richibva ratonyora tsamba ipapo kuti tikukumbira madocuments akashandiswa kuita sei kuchinja imba iyi because imba iyi ichiri kumakodzi. Tikutoshama kuti maichinja sei mazita. Ilawyer ranyora tsamba. Tsamba yacho irimo. Saka lawyer ranyora tsamba mapepa akaramba obuda. Takambotoya kumafambira. Kusvika tatozoona kuti aiwa beta titoite zvekudzidzisa. Tinoona kuti zvakafamba sei kana kuti zviri kufamba sei since kudzidziswa kuine COVID. Chibva tanoona bvitaona zvishwa kudzidziswa office wakatemba nemadocuments COVID yakadii yakachekwa. Saka vandangosiyo zvakadini zvakadaro since meta iyi yanga iri mukoti because nyaya iyi yatanga kupinda musi wa 5 June but kuzopinda kwaita 5 June ivo vanga vakatopedza because I remember uyu achitanga kubudikira munhu anonzi Marita Makauyu akabudira pana 2018 civil court ichibva yatomuti isusu tiri dare diki ava vakadzi 2 vane nyaya dzavo dziri kuhigh court vanofanira kutanga vanoenda sei vapedzerana ikoko iwo chitombomira pasides tozokunzwawo kana zvauko zvapera taona kuti zvapera sei. Ivo havana kumira paari kunzimira apa ndo pauri kufamba pese vachichinja mazita vachiita matransfer. COVID data takagara kumba kuti zviri kunzi vanhu havasi kuenda kumabasa havasi kuita sei. Ivo ndo pawanga uri busy kuita sei kuchinja. Saka ishu inoitika ndeyekuti ndimbodzoka kumashure isusu petazokura taakuzonzwa nyaya yekuti mama vari kuti isusu because nyaya yavo inyaya yakaitwa kare ikapera kare ende panogona pakaitwa hapo kaignorance because pakabuda will. I think mama vaifana kudai vakamira nekuti iyi yanga isiri suppose kunga itombori part yeestate nekuti munhu akazvitsvagira havazi vakadzi 2 vakatsvaga havazi baba vakatsvaga ndo vakatofambira zvinhu izvi even card rawo rekukanzo vatoripo as a wife handiti. Saka tazokura taudzwa nyaya takati anozviti regai timbobvunzawo mutemo kuti vanoti kudii nenyaya iyi instead yekuudzwa because ini ndaingonzi iwewe nonotora mai wako hauchakwanisi kufambira estate wa over 18 asi mai vako kana vari vapenyu zvinogadzirisika. Ini venangoyobva ndavataura kuti ini ndiri kunzi handichakwanisi asi nyaya iri kuramba ichidzokororwa maofisi esendaenda iwe urenyu riri kunzi harisi kunzwisisika mukanyatsotsvaga nezvaro muchanzwa zvakadini zvakakwana. Ini ndakatotora uyu ndikaenda naro KG6 ndikasvika ndikanobatsirwa. I remember because rine mawitness too but umwe witness wacho yakaita zvekudzurudzutwa muiwerengi namba iyoyo. The other wacho ari kuoneka uyu witness ane force number iri kuerengeka ndiakanzi akatotangidza baba kusiya basa nekupenga uchibva kuti but azviti asi ainzi ndeye kuna Chiredzi ikoko kumaplotsi kuna Chiredzi asi aishanda nababa kuna Ngezi ikoko vanhu vanenge vanga vakatomboshanda wese. Saka varangochireza ishe uyu ndakangoyo ndikaudzwa kuti uyu urenyu riri kunzi harina kumira mushe ini ndasingakwanisi kupinda zvakanyanya muuyu because zvinhu zvakaitwa ndisipo ende hana uziva kuti zvakafamba sei. Ndopawakabva waisawo appeal yekurevhesa judgment because ivo vakazongoti ndakapiwa mapepa ini ndingotaura zvamataura vakazotiita kuti ndakazongopiwa mapepa ane judgment iri kuti imimi muchagara pamba apa until the youngest asvitsa 18 isikati aiwazve imimi hamunganzi matorerwa zvese munda watengeswa zvese zvatengeswa zvese matorerwa kusvika pakutorerwa futi nemba yacho yemuri kudini yamuri kugara at least ngatichimbofaite for imba iyoyo. Saka takabva tambotanga kufaita munda tabva tadzosa munda takura uku mapepasi takamira because mainini zvavakaita vakauya vachida kuita eviction vakabva vasvika kwane mapepasi because mainini vaisada kuanza mapepasi vakabva vaenda bva vanoti zii handiti munhu ane wiwu handizivi kuti anenge ari kutizei kana kunoaprocha makotsi kuti wiwu imba yangu yaye makandipa vanhu yaya havachadi kuita sei kubva. Saka taisa mapepasi ese api vakabva unoti apa pandiremera bva aindobva ati zii ari kuChiredzi kwake isusu hatinoziva sevanhu vasiri vemutemo vanenge vachilidwa zvimwe zvinhu tete takuzotoudzwa kuti dai mama akabva madai dai makadai zvinhu zvetine tisingazivi. Saka tazogara ndopakazoya advice yekunzi no kune chinhu chinonzi caveat since mainini venyu vasingadi kuonekera isai chinhu chinonzi caveat yabva yaiswa ichinzi until the matter is finalized ndo panozoonekwa kuziva kuti munhu achaihwina ndiye uchaziva kuti ndozoita sei
after handiti. Saka isusu tatoudzwa nezvekavhiti nekuti kavhiti haibatwi. Takabva tatoto zvanaka kana kuine chinhu chinoprotecta property. Saka ava pawakarealiza kuti paiswa kavhiti wakabva vazoda kushandisa mutemo waya we-third party wekuzanzi government mutemo unoprotecta a third party atenga asingazivi. Ndopawabva waisa uyu marita makau uyu panyaya because kuti titi marita uyu haasi kuziya chete chinyepa nekuti dhidhi ritori nekavhiti iripo. Saka kuti timuti haasi kuziya anenge achinyepa. Saka zvakazoita avazochinja kukanzo kwenandambotsanangura kumashure handiti tabva taona vachinja tumarita makawi. Alright, isusu takushimirira date rekuti nyaya ipinde muhigh court. Ndo date razopinda musi wa5 June. But takamirira muhigh court, I think tafaita ma-eviction kana asiri 3 epacivil court. Because lawyer rarungoti rikaenda kuhigh court oita application yanoita odismissa mapepa oshazota ko isusu parungoitwa zvima issues zviri kuitwa toita futi application yekuti tidzoke back kuhigh court and handida hangu kunyepa ipapo mwari anga ari kumira nesu. Because mafayo edu anga ari kutaidzoswa back. Iye aenda aita zvaaita nekuti haana paitiseva because indakatozodiscover kuti kana kuri kuseva mapepa vanotosainirwa mapepa mai. Havatozvizivi kuti kune vanhu vaitosaina mai mapepa vonzi vasaina ivo vasina kana court paper ravasaina. Saka tafaita ma-eviction about 3 epacivil court. Apa isusu tine fayo rakambira ndo razopinda musi wa5 June. Handiti tazopinda musi wa5 June nangu musi wa5 anokwanisa kuenda. Ndopawaenda vachibva wangosvika vachibva vanzi because isusu taiziya meta iri between Tesi na Eunice. Takazongoonawo marita uyu atopfekerwa papepa rawo rekuhigh court. Hanzi ndopa wakangosvika vakanzi isusu takutongopa marita imba nekuti imba yakatotengeswa. Maini havana kuuya kuhigh court musi wa5. Kwakauya iye yaruti ndadini ndatenga. Saka yapinda musi wa5 takabva tangopiwawo advice yekuti because zvakaitika ndezvekuti pakazotanga kubuda mawiwo handiti takatanga kuona first copy. Ko iri copy ndeipi because haisisiro yendakasomboona kumashure. Yekumashure waisadhauta anything because waitonoti this is a 1993 paper ende wangosingakwanisi kuita naro kana kuti kudii. Ko iriri patone musiyano but chavakanotora pakopi yayo vakatora force number vakatora testator uyu vakatora mawitness ndo zvinhu 3 zviri common papepa rakudhara. I think wakaita snipping yekuti because ndo zvinhu zvakakosha zviripo. Zvimwe zvese izvi zvinhu zvakazotongoisirwa handiti. Pakufamba taenda futi kuhigh court pane zvendafambira wakuona kwatione rimwe kopi yeuyo. Mawiwo aya akangofanana but zvinenge zvine mafeatures akasiyana. Maera uronyatsa kuona kuti apa vakaita mistake iyi vakakanganisa vasi kuzoti tiri kuita sei. Ko mawiwo acho zvarutowedzera kudini kuwanda. Zvakutitisa confusion kuna madetsi clash iripo because tikadawo ruwerenga date riripo nerakatonzi 35 January 1992. Kubvoshizo saka uyu rakatanga kugashirwa. Munhu asati 35 January. Unotonesa unoti uyu ndi 30 hauvhunzi. Kutongosarisa wadeo utonoti 35 January 1992. Handiti. Ubva ufungoti riri kunzi rakanyorwa 1993. Saka rakatanga kugashirwa. Risati ratomboita sei? Ranyorwa. Mamwe acho anenge asina madate. Woona rimwe rine watermark, rimwe harina. Commission of author ripo hazvina madetsi. Zvinhu zvacho zvingoripo zvese. Wautongonoti iya computer iri kuita zvese zvairi kuita. Handizii hangu kuti 1993 kwakatowane computer yanga yakutoita zvese izvozvo here. Hatondongoronyesa kuona kuti izvi zvinhu zvachinja. Saka isu petavhunza advice pakuitwa mapapers paper toudzwawo maadvice ekuti no kune anonzi ma-amendments anoitwa ekuti because papakaitwa mapapers amama aya emawiwa yanga asina kutaura kuti tanga tisina makopizi iwawo tanga tisina kumaona hataigona kutaura chinhu pamberi pedare chatisina mapapers acho. Saka mapapers aitazomadiscover ivo vaive nawo tichizviziva but kuva nawo maoko medu tatisina. Saka kuzotanga unyatsa kumaatasha it was 2024 last year ndopetazotanga kusevwa nekopi yaofficial mumaoko medu. Tosvika kuhigh court kune raiko ikoko raiswa rakambonge risiko rako. Taendawo kunational archives sevanhu vari pakutsvaga. Tasvika kunational archives kutori neimwewo kopi iriko itori different neapi neaya taane 3 macopies. Saka takushezoti saka alright macopies yakafanana kana photocopy iri kubva pachinhu 1 ngaingoite chinhu 1 handiti because handingati iyi photocopy ine ichi zvinhu zvichingosiyana. Saka vazopinda musi wa5 wawewo ivo vachibva ngosvika sonza kana musi kuda kusaina
inoenda kutongodismisswa nyenyu, hamusina kwamuchaenda mberi nenyaya. Chavakagona kuita kuramba kusaina, kuzi vanga vatonzi saina upe uyu imba, ubvume kuti ndapa uyu imba, iwe uchanobuda. Because I remember wakapinda musi wa5 wachinzi vanofanira kubuda musi wa31. Isabva tanzo no mapapers anoitwa kuSupreme kuriko, they still Supreme Court. Yes, Supreme Court. Tabva tatraya jeni yayo kuSupreme. Haifambi, order haina kubuda. Kudonyora tsamba kwa High Court tichikumbira order. Tikukumbira order, toda kuti tikwanise kuisa mapepa edu kuSupreme. Hakuna order iri kuya. Supreme iri kuti hatikwanisi kutambira mapapers enyu nekuti hamuna order yacho yekwamuri kubva. Tabva tasara tiri pakati. Ini musi wa30 ndazoita zvekukwira kuti ko pepa racho hariuine, ndatozoenda ndasvika ratsvagwa musi wa30. Zvikanzi pepa iri rakasainwa musi wa24 June. Rikazouploadwa musi wa24. Isusu takakwanisa kuzoritorawo musi wa1. I still remember because ndandatoita zvekuenda kwaHarare. Saka tichingotorawo pepa takabva tatoisa application yeagent court notice of appeal yatataurwa yacho, tatorisa application yayo. Uku petru kuisa application kunoku vatotuma message. Handiti havana kumira kuti despite kuti pati application yatoiswa mudare, vakabva vangouya vakaita tatouza tikati no tine mapapers aya taita maapplications, vakati isusu chatikuda iorder. Ndikati but imimi sevanhu vemutemo munonzwisisa kuti kana paine mapapers ari kufambiswa munhu achiita appeal munombomira zvimwe zvese izvi, then mozoproceed kana dare rapedza zverine riri kudini zvariri kuita. Mapapers aramba kubuda kuda kuti judgment yaramba kubuda. Vetazopusha mapapers so far edu chatimisa judgment because hatikwanisi kuti tipfuurire mberi kuSupreme tisina judgment yaya yekumashure kwetiri kudini kwatiri kubva. Saka judgment iyoyo ndo yatinetsa, haisi kubuda kudokumbira kunyora tsamba and nothing. Hapana response iri kudini iri kuuya kubva kuHigh Court kwacho. Saka what's next manje? Apa zvakadai nekuti handiti appeal ine nguva yainozolapsa. Zvekunzi nguva yakapfuura yakadai usati waapila zvinozolapsa. Exactly. Saka what's next man? Apa isusu tatichatoziva kuti because ichiri kutoitika inyaya yekuti isusu tisatomboite mukana neSupreme. Because mukatarisa kuti petazoita appeal yekuSupreme 14 days dzatopfuura kare. Takazongoita mukana wekuti takanzi no since yakastembwa musi wa24 takushandawo na24 uyaiswa stamp. Otherwise mukana wekuti tiende ikoko tatovharwa because 14 days dzadzatopfuura. Saka so far hazo tikumirira kuti mareasons auye ndo takamboisira tsamba tikangopindura zvichinzi vaenda kuvacation, vanenge vachienda kuvacation. Saka tungomirawo kunzwa mapepa acho anenge ari kuitwa kuti zvinenge zvichifamba sei. But zvakaita seuyu wekuti ndakatenga, unotoona kuti apaita lawyer rinotora mutemo kuisa muoko make. Because lawyer yeye ndiye akatondolifta caveat yanga iripo iya, asi still haana kuisimudza zviri pamutemo. Ane zvaakatoita kudhidzi, akaita zvaakaita kuti asvike pakuzoti acheka yaivepo, achibva aisa yakaita sei yakaisa. Zvinhu zvazvisi kuita nevanhu vasi kuziva zvaro. Ritori lawyer rinoziva pekunotsika nekuita sei. Saka anenge arotoita zvinhu zvake achizoti ndikadaiwo so. Because mukatarisa sale yawo yakaita netransfer ya2021 nyaya yazopinda musi wa5 muruzvinzisa 5 June maybe munhu ndopangadai azoti ndakutenga imba nekuti nyaya yazopera musi wa5 June. Takazosara takutoenda 5 June vatopedza sale zvese nei pakati apa zvese zvatodini zvatopera. Saka uku takazosara toenda edu zvese zvatachangofambira tichiita kwakungoenda. And considering kuti mutemo unonopa munhu atotenga zvinhu zviri illegal because ine caveat. And caveat yacho yakasimudzwa zvisiri pamutemo ikaitirwa chitsotsi chekuti munhu anzi inini ndatenga. Because nekuwanda kwakaita dzimba dzine dzichitengeswa muDanga Mvura, munhu akangomirira iyoyo 7 years aripo akamira padispute achiti ndikutopadawo iyoyo ndo yendiri kutoda ndiri padispute. Unonga ungetadza unyetsonzi kuti vanava kutenga chaizvo kana takaitengeserwa mari nedola handizivi hangu. Because munhu akabata mari yake chaiyo I don't think kuti angambotsika. Asati ambotsikawo panapo. Iye wacho haasati. First time ndakamuona achitsika ndodheira vanzi vakauya vachitora mama nemapurisa. That was the first time kutsika pamba ipapo.
achipedza kupinza vanhu vakapinza mumba nanhasi atisati tambomuona futi. Saka mune vakutogara? Mune varimo vanouya vanoti vakabuda makuseni vanodzoka manheru. Saka unongoswi kunzisa kuti zviri kufamba sei chaizvo, bhozi iwo wakatouya ukanzi necivil kuti iwo chimbomira nyaya iyi yevanhu 2 iyi itange ita sei yapera, vatange vapedzerana nyaya yavo iri paground. Saka haisi nyaya yekuti bhozi isusu tetungotedza zvinotaura mutemo, chatiri kukwarira kutedza mutemo, mashortcuts vachidini vachifamba, kwezi apo nongo tinoti imwe yacho itori intimidation yekuti muchatya mobva matovhunduka moti regei henyu vadini vatore, but tingachikoimba yakagara mai vedu 40 years ende yavakafambira dai kuri kuti vakazoya murume afa, because even mukaona mastatements ini ndikabata maaffidavit ese anonyora mainini wangu havana musi wakambonyora kuti ndakapiwa email vachitoti mainini ava vanenge vachiti mukadzi uyu handimuzivi, anombobvira arorwa nemurume wangu, zviri in black and white, and ane panotonyepa kuti ndaitombogarawo panapa. Haana musi wakamboti imba inini ndakangopiwa nemurume handizivi, zvavari kundibvunza vari kutondidini vari kundinetsa semunhu akapiwa aka. Andoti inini ndini ndakaitsvaga affidavit rake rese anenge achitoclaima kuti ndeyangu ndiri kurwira chinhu changu, yet we all know kuti haatopazivi izvo zvikanobvunza kuti unokwira makomba anonzi chii uchienda kudanga mvura, haatomazivi. Makaita sei mukati memba iyoyo, haatokwanisi kuitsanangura. Asi pese anenge ari kuti inini ndakatenga imba yangu uyu mukadzi akatozowa, because ini ndakazodiscover kuti mainini vakanga vatoita zvinhu zvavo vakabudirira, because death notice yavo ya1919 and I wonder kuti vaizonyora death notice sei iro rarakafambirwa namama death certificate, nekuti akazvinyora iye nevana vake nevamwe 2 vatisingatozivi mufamily medu. Pane vana 5 vari ipapapo, vake 3 nevamwe 2 vetisingazivi, all in all tiri 10 vana vababa vedu padeath notice. Achibva azonyora tsamba yake nhoroondo yekuti ndakanoritsvaga sei after a year ndatoona kuti hapana zvavari kundipa, ndopa ndakazonoti uyu munhu anga akatoita zvinhu zvake akabudirira, zvinhu zvaakuchizongotanga kunetsa nezvaakuitika ndopeta kuchidiscover kuti saka uyu kana rari genuine vai vakachinja, vaingomira kane kopi yavo yavakangotanga kushanda nayo since day 1 kusvika patiri nhasi. Saka inini handingati mainini munhu ari kurwira pfuma, mainini wangu naturally munhu ane hutsinye. I know kuti hazvisi zvinhu zvindofanira kunge ndichitaura kuna mainini vavo, but tiri vadiki taitobva pasheni vatouya vaikonzeresa, vaigona kona kuya nekembisi yepadanga mvura votora property yatenga mama after baba vafa, tichi vana vadikiso. Takaona zvinhu zvakawanda, ubva kuchikoro zvinhu zvatobudiswa mumba vari kuti ndezvangu. Isusu tichiri vana hatisati takuziva zviri kudini, ko vanogoti ndezvavo sei baba vakanguri vadini vafa, ende aisimudza zvinyowani zvacho zvinenge zvatengwa mumba imomo, ndo zvaanotanga kusimudza izvozvo izvo otora ozviti ndezvani ndezvangu. Saka munhu yekuti handisi kuziva hangu kuti bitterness yavo iri papi, but kuti umunzwisise kuti munhu rudzii. Ndo yanga wamubvunza wangu kuti chii chakanyanya kutsviga zvokuti panobva pazotosvika pakudai so pakuita, nekuti ndanzwa muchiti ikoko vanogarawo vanewo zvavo. Zvazvinoita ndezvekuti ivo zvinhu zvavari kurwira isu hatozivi kuti kuchiredzi kunei, taingoziva kuti kwakasiyiwa kuine stand kuine zviriko, asi kuti tizive kuti zvii hatinei nazvo ende hatina kana kungozvitsvaga. Asi ivo kuti bitterness yavo nezvineku isati zivi zvakaitika kare ikakota isavapo, chavasvitsa pakuzoita zvavari kuita dai vaitomboonekawo vombobudawo pachena semunhu, nekuti chinozi munhu vombouya vogara panoti kana kuri kumusha kumarufu hatisati takambosangana navo, kana paine zviri kumusha hatisati takambosangana navo. Munhu wekuti kana kumusha kwacho hakunonenga achito kuti timbonzwawo kuti nei vari bhita kusvika ipapo. Tomboti masangana navo zvamataura izvozvo, mashoko amunovabvunza ndeyekuti isusu mashoko atinongokwanisa kuvabvunza ndeyekuti sei vasingagutsikani vaine mwoyo weutsinye wekuti isusu kurwara tatiri vana vadiki, baba vedu vakarwara zvetakaona nesusu,
kurwara kusvika pekuti chero dai pamwe tiri isusu wacho, nekuti vanhu vavari kuomesera upenyu tisu vari kuti bitterness inenge yakunawo mai vedu vachizoti makandirega ndichitambudzwa ndichidzingwa mumusha, nekuti nanhasi izvozvi bitterness vatori nayo yekuti zvese zviri kuitika izvi inini murume wangu akandisiya ndiri mumusha, imimi makundisiya ndichidzingwa mumusha. Dai vatombouya nekuti vanhu vava kutoomesera wese tisu vana bosi tisita pakati pezvinhu izvi, vambouyawo vambotsanangura kuti nei vari kuita zvinhu zvavari kuita, nekubva vaitira utsinye mukadzi akarera murume kusvika pakufa, kusvika pakuona kuti awigwa. Nekuti ini chondinetsa even vamwe vana vababa vedu tinofambidzana zvakanaka, handiti vavo chete ndo vetisingazivi, hatitombozivi kuti zvinenge zviri kumbofamba sei. Saka mama muwewo ndangokuzosva vanga vakasirwa chii chaipo muwewo racho in dispute chao ava chazvinoita ndechekuti iye ndiye akabva angozviita benefita weestate yese, nekuti remember kare kacho kwakabuda mari ma50,000 aya mapenjeni kare yange iri mari yaityisa yekuti munhu waiita zvawaita. Isusu hatina kana chetakawana, zvese maini ndo vakatora, mota dzadziri kutaura kumunda kwaive nemombe. Isusu taingona vanhu vaibva kumunda vachiuya vachitoti kombusiya pfuma yababa wenyu ichiparadzwa ichidi, tatichiri vana vadiki. Vakazviona kutoenda kwawo dzizvezvi vanoitaura nhoroondo yedu yatisingakwanisi kutaura isusu. Ndo vamwe vanhu vakazotibatsa kuti pakuzofaita nekuti tidzore munda 2013 wangu watoenda futi munda angatoutengesa. Munda wakanga pendakazoona kuti inini mainini vanozviitira utsinye. Iyoyo judgment yacho yange yamufevha, yange yati mai vanozosimuka vaendepi kumunda. Munda wacho achitopedza kunzi judgment ichiswa achitobva kutengesa. Saka ina kuti ndinzwise kuti vanozviitira kuti vari bhita munhu angorimo. Saka kumunda asi kuchiri kwako takazoufambira tikakwanisa kuti udzoke 2013. Saka kubvawo pakafa baba 1995 wanga uri mumaoko evatorwa, vatoo nemapepa aenda akanyora mazita ake achidzima achizviisawo bva atoutengesera waakatengesera achivafita. Saka kumunda akanodestroy everything. Tiri kutanga futi kuti mwani kumunda nekuti whatever changa chasiya baba chiri isusu haisinya kuti tinoda pfuma yekuti yababa takaenda kuchikoro tikuzvishandira, asi pane pamunoona kuti izvi zvinhu ndezvamai ende mai mangwana zvichazotinetsa wese nechatichaita muupenyu tinogona kuchishaya. Ndo mubvunzo wangu wandanda kuteera kuti nezvese zviri kuitika izvi simba rekuramba muchifaita muri kurwana nekuti mukatarisa nguva yareba you cannot fight for mamu second months vamwe vanhu varino vanongangoti haregai because ndakubvunza tichinaiwa panapa haregai tiende kumunda yedu simba racho muri kurwana ku. Isusu kutaura chokwadi kuti simba riri kubve patisi kutoziyawo, but chatiri kuziya ndechekuti takazviudza kuti as long as uyo ari kuti ndakatenga atenga imba ine kavhiti, patiri tinofaita kusvika tasvika because petabva uku ndokuri mari dzetabhadhara beiti maloya nei hatisi kubhadhara nekuti tikushaya zvekuita, nekuti dai kwakuri kutengera mhaimba takatotenga green side but tiri kuzama kuti yawo yacho yavanoti yangu, nekuti pane paunotoona kuti conversation dzacho mukadawo dzisimudza kuti ko tikadai hadzidairiki, wotoona kuti iyoyi ndo iri kudiwa. Saka isusu kuti simba nekuti protection zviri kubvepi kutaura chokwadi takangogara ende hatitoziva kugara, but zvinenge zvakuti affecta mukushanda mukudii, nekuti tiri pano nawo kusvikawo tasvika patinodini patinosvika, nekuti mapepa tiri kuzama kufambisa zvikanzi munodai, but pane paunoona kuti zvinhu zvacho zviri kuaffecta ari kutoteedza mutemo ndiye ari kurwadziwa wese. Nekuti isusu hatina pepa retakaita shortcut, hatina pepa retakazombofunga kuti ringatiribhadharire ridai, zvinhu zvedu zvese tinazvo zviripo. Hongu mai vanga vakatadza kunzwisisa zvavakanga vaitirwa kumashure, asi takura takati aiwa ngatizame kugadzirisa zvinhu izvi, nekuti hamusi vanhu vekuti maisheya, hamusi vanhu uyewo rakanga ramupa zvakakwana zvaakatora zvakawandisa. List yacho dai ndane padhuze ndakuratidze munoshokeka. List yezvinhu zvaakatora, pamusoro pelist
aiuya futi achida zvavatenga baba vafa. Baba vedu vane 5 years 6 years washaika aiuya. Ndovekuti isati kutonzwisisa reason yavanozviitira. Kuti vachienjoya kuzviita isusu hatizivi. Nekuti inini chero mukavamisa pandivazivi. Tinopfurana. Saka ndori imwe problem inenge iripo. Isusu kana zvikandizvo semhurugarisane apa. Vamwe vese vanouya. Ivo havauyi. Kukoti izvezvi kunzi vakanzi ngavauye vatsikapa havauyi. Hazviti. Ndiye munhu asingauyi kukoti yeye. Saka you wonder kuti munhu ane uyu ane zvinhu zvake asingakwanisi kuya kongokufesai. Kuti tingopedze zvobva zvadini zvapera. Then uyu wacho amene kuti wanyanya kuda iyoyi 144 zvanyanya kumbodii 144 iye yumarita uyu wabva washazoti padzese dzakawanda dzinotengeswa mu7 dzakawanda imo mu7 pamwe takamboti pamwe aridadze mu7 asi wozoona kuti kozi mastatements ake kubva day 100 tatanga kumuziya asi consistent even achitotanga kuziyana naye akatongoya ari muhondo akatongoya kuti survive 2018 wacho hatimuzivi pamba pacho haapazivi hatina munhu tamboonawo achitotenga imba asi akutoti ndatenga imba ibvei pamba pamba. Kozi munhu atenga unouya toziyana. Isusu hatisi kurwa newe. Iwewe newe hatiziyani. Hatina chatinotsamwirana nadzo. But language yedu nevanhu vawo mapepa. Saka inyaya itori complicated. Unoona kuti vada kuti uyu ngaaite kuti mbuya ava vaneti vasimuke vaite give up. Saka ramangwana redu rakamira sei? Isusu hedu remangwana hati apa tungotedza mutemo zvauri nepaunotisvitsa ndo zvatiri kuita. Hapana patichazongofunga kuti toenda saidi iri kana kuti kudii. Tiri kuutedza mutemo wacho takaita zvatakaita izvozvo. Zvaunotitaurira ndo zvatichaita. Bozi zvinhu zviri mumaoko evanhu vemutemo tofanira kungozvitedzawo zviriko. Nekuti isusu hatisi kufaita for isusu. Upenyu hwamai watiri kufaitira. Hatina kana chatiri kumboda pazvinhu zvavo kana kuti tiri kutoitira ivo. Hatina kana chatombotasira kuti tiri kuda chakati kana kuti tozoti hatina kana pfungwa idzodzo. But chatiri kuitira kuti titi munhu akaroorwa 1973 murume asati atomboziva chinonzi kuenda kuhondo kwacho oshanda zvaashanda wozongosiyiwa ari munhu anonzi tatomusiya. Not even mukaona iziriyo bhodhi yawe wakutoona kuti zvakuitika zvacho zvakuvadya. Munhu asangana nezvakawandisa mukati umu zvavaona zvawandisa. Saka isusu tongozama kuitira iwo ramangwana rawo nekuti munhu anenge achitondi nepangu pandinogara. Asi zvekuti isusu tingati tinoda kuti tichazodai nawo kana mapepa iwawa ndo etichangotaurona ndo ari paground. Kuna anenge achiona maybe mutemo anenge achiona pana vamwe vanozoona paplatform yedu vanenge vachikwanisa kubatsira. Ndeipi help yamunonatsokuda kuti tikabatsirwa pakadai zvinhu zvedu izvi tinokwanisa ende manatsonditaura mukati we are willing to accept zvinozotaura mutemo asi muri kuda kuti zvinhu zvacho zvingofamba zviri clear ende zviri fair. Saka chii chamuri kunatsoda kune vanhu nemhuri yeZimbabwe? Isi chatonyanya kukumbira tachikumbirawo ve-anti-corruption. Tinongonzwa ende corruption yese yaitika fraud yese iripo nekuti isusu zvatiri kutaura ndezvekuti isusu kana tiri wrong vanoziva zvekuzotiita. Vanoziva kuti tavasvipisira zita tavaita sei nekuti sene handisi kuchinja kuti vakagadzira mauyu ababa. Ifraud yekuti even mukaona madocuments acho anochemedza uchimatarisa. Saka ndo pepa riri kurarisa mai panze pane chando kudai. Mutemo hausi kuzvinzwa here zvatiri kutaura kuti mapapers aya haana kumira zvakanaka. Ve-anti-corruption dai vapinda nekuti corruption iri kuitwa pakati apa. Isusu hatisi kutaura zvinhu zvisina mapapers. Zvinhu zvedu tinazvo. But unoshaura kuti pazviri kumirira pacho ndepapi. Zvinhu tinazvo zvinoprova zvese zvakaitika zvese zviri kuitika
mapapers aripo. Asi azokusvitsa kuanti-corruption wacho ukaenda ukavhura case chero ukadaita follow up hakuna chiri kufa. Kudovhura case kuzeta rapi kwacho hakuna chiri kufamba. Anenge akangomira macases. Saka tachitokumbira kune vemutemo especially side recriminal side. Nekuti yedu nyaya is not a civil case. Even mukaona kufamba kwemafile amhai mukoti, you wonder kuti zviri kufamba sei. Vaitwa dismissal, vaita application yekudzoka, uchizosaka ari kungozviita, ari kuvasendera mapepa boys pendatozoenda unotozoona kuti pamapapers awo etanga takaitisa tikaitirwa. Pakatozoita nemamwe malawyer tisikatozivi mazita awo anga akutovamirira tisingazivi vachikanganisa nyaya yavo. Vachivamirira mandinzwisisa kuti nyaya yavo yaitwa mapapers mune zvemataura imimi nemunhu ari kutiraya mapapers. Kotozoita mamwe mazita emakushezo saka uyu ndiani anga akunyora izvizvi. Munhu atoiswa paposition because uyu zvaanoita anoitisa weak side ramai. Anotoriitisa wiki handidi kunyepa side rawo nerisinawo simba. Anobva anonetesa side rawo kudai. Ende ina handidi kunyepa chinoshanda kudare iyi ndezviri pamberi pedare. Kana zvisiko havanawo zvavanokwanisa. Chero vakazviona zvisina kutaurwa havana zvavanokwanisa. Saka wozotodiscover kuti pane vamwe mazita etakusha saka uyu ndiani. Akiti kuvhunza pane akambo seni zvinobva zvandinetsa bhozi ndingaidzifambira nyaya. Kuzoona kwaani irilowe uyu ndiani uyu. Akutomirira test but test wacho hanombobvira approacha munhu iyeye. Saka yawo is more of a criminal case. Haisi a civil one. Vakaoma. Ndotenda nekuita discussion nemi. Munovimba kuti pachawanikwa solution yokukasika. Nekuti hachisi chinhu chakanaka kuti mai vane makore akadai so vachinge vari kove munharaunda vari kutibatsirawo. Nharaunda hatidi kushora. Handiti? Zvimwe zvese tindoita kutozonyepa kutogarisika nekuita peace of mind inharaunda. Hatidi kunyepa, tine vanotiona madya here, magezi here, vari kungounza nharaunda tinganyepa. Thank you so much. Nharaunda tingangoti nharaunda vese haisingori nharaunda chete. Anotiziva because tine vana vakadza pasheni danga mvura hai Dominic saka kwese ikoko vanotiziya tichiziyana. Saka I hope tikuona from vanhu vakasi hatidedu kunyepa. Kana vari kunze vanenge vakanzwawo vari kumushori chavo kuti vachinzwa kuti saka zviri kudii hatide kunyepa support tiri kuiwana. Handiti? Aiwa, thank you so much. Maita basa mama, maita basa hanzvadzi. Tambovana tichikumbira. Thank you. Maita basa nekuuya. Aiwa, totenda. Totenda imi. Ndinovimba kuti panoita something ipapa. Ini ndachida kutendawo kazhinji nenyaya yacho akasiya mataura. Munhu anga agara ari mupfungwa mangu nguva yese akamuterera history yake zvinhu zvaitondinetsawo mukati mepfungwa ndikati hazvinhu zvinowanika muupenyu zvinoitika zvine ndaitozvinyaradza nguva dzese ndotonyaradzwa nemuimbo wakakuti adzikana hama dzako dzese dzakuweka zvakanakarakadza kusiyana sokuwa dzakura ndinenge ndinadzo nemazuva ake anenge achitaura kakuti anenge achindikomborera asi saka ndafara pandaona masvikana kuti ndaitombotaurawo nezvakaita ndaiona masvikire ekuti newekusvika sei ndombomupoda mudziko rangu it's a long story. Murume watakaonana asati aenda kuhondo ukasiya ndine musikana aiwa handichatiwauye pano mutauri mashoko yaya muchivaudza zvekuti anga ari freedom fighter akasimba anga asiri munhu wekuti angafanirwa kudai upenyu hwake huri kudai
kusapota pamberi pake. Asi kubudikidza nekusarongeka kwatinoita kwekuti vanhu tinenge tiine makaro ezvinhu zvatisina kushandira, ndosaka taakusangana nematambudziko iwayo. Nekuti munhu anenge asina kuzvishandira pazvinhu zvake, hakuna musi watakambomuka tiri tese tichigara tese anga asikazvidi pamuromo. Nokuti ndakagara takamutaura kuti inini handidi zvekugara nemumwe mukadzi handizvo, tinogona kugara tichiti wekwake wekwake, asi ndinotenda nekuti akanga akazviteerera akazvidzadzisa zvinhu zvakaita asi pakuzofa kwake ndopaakunetsa. Umwe akuti ndini mudyi wenhaka ndega newana wangu, toda kudya nhaka akufodhera yo newiri rake rakafodhera. Ndisi kunzwisisika kuti wiri rakabva nepi. Zviro zvese zvaive mumaoko mangu, zvese kutanga mabhengi kadhi zvichi, uye munhu akanga achangobva kupenjenwa, mari yake hatina kumboishandisa zvakanyanya. Mari yakanga iripo yatakakwanisa kushandisa ndiyo takatenga umba yekuti tiite matitle deeds nekutenga motikari. Ndo zvinhu zvandingati zvinhu zviri zvikuru zvatakaita nemari yacho. Imwe yacho yanenge ichimo mumaakaunti yese. Mukadzi uya takanga taenda kunozvisiya kumaNicollet Board of Executors nehama dzemurume, ndo takasiya zvinhu. Saka iye ndo kwakazotorerawo zvinhu kubva ikoko kumaNicollet Board of Executors iko panoti wakatamba ipi yakaitika ikoko. Kwakungounzwa kuti ndo zvatopo, iwo chekuita uchibva watonetawo, ubva watopera simba kuti zvambobva nepi, wotombozvidaira kuti pamwedzi iwiri riri genuine. Asi nekufamba kwenguva takazoona kuti wiri harina kumira mushe, rine zvizhinji zvisipo. Ini ndakatomboendawo, mwana akaenda kuKG6 zveshuwa, ini ndii ndakatotanga kuenda kuKG6. Ndikasvika ndikanowabvunza kuKG6, muneyono ndine wiri randinaro randisi kugutsikana naro riri paneri. Havana kuita zvavo zvekutaura zvakawanda wanda, vakangotambira pepa riya ndokuisa mukombiyuta, otarisa ocheka pepa riya, vakati uyu munhu uyu pamawitnesses vakataura vakati uyu munhu wepamusoro uyu munhu aitorwara ari pabasa, musoro wake wanga usikachaiti zvakanaka, asi akazoguma afa. Takatotangira murume but uyo ari pasi ushu hatisi kukwanisa kana kuti tinotaura sei, nhamba yacho plus zita racho hatisi kukwanisa kuzviona kuti zvakanyorwa sei, zvakaitwa sei. Saka ndakafara kuti mazuva andakataurirwa iwo ndiyo akataurirwawo mwana paakaenda, wakangotaura zvimwe chete zvokuti hatisi kuzviona. Uchizotarisa zvinhu zvakati wande wande, munhu haangatadzi kuziva posi nhamba yemuromo wake. Tisaiti tikaenda kuhospitari kwemasoja unonzi daidzirai posi nhamba, ndiyo taidaidzira posi nhamba nemusoro, todaidzira posi nhamba, tobva tataura iyi kwekupedzisira. Zvine akatanga kunyora iyi, odzima pawiri rakero, odzima iyi wacho anyorwa ipapo, kwakudzima kwakuisa uyane T, akazoisa katswee pamusoro kuti zviite kunga T. Munhu haangatadzi kuziva posi nhamba dzemuromo wake, yari muromo wake. Zvizhinji zvandakaona pazvinhu zvake zvese, haunyatsi kuzvinzwisisa. Pane izvo zvekuti zvakawanda zvandakaona pane mapepa ake, asi nandiri kungoti dai Zimbabwe iyoni, dai vanotitungamirira wacho vari mukati mezvinhu izvo vatigadzisirawo vanhu vakadarisa iwe, vanhu vanofojera zvinhu zvakadai zvenhaka izvo zvizvi, nekuti nyaya dzinonetsa. 30 years handi kutamba, wafirwa nemurume, uchigara musodziri pamatama, uchishungurudzwa nemunhu asikafaniri kana kukushungurudza. Ngokuti dai ukanzi nemapurisa, mapurisa acho unoshaya kuti chii chiri kumboitika kwavari kuti wazosvike pekukushungurudzwa. Unenge usina chigumbo nemapurisa, hauna chaukashaishirana nemapurisa, asi unongoona kuti zvinenge zviri kukuremera, treatment yavanokupa inenge iri kukuremera, pese paunosvika panenge pari kukuremera. Ini pane pandiri panapa handizivi kurati kumbogadzikwa kana mumasales, asi rwendo runo ndakaita nekuendeswa kumasales nenyaya iyo yekuti ngei wavhura gate rakavharwa nameseji of court. Ini ndaida kutsvaga mapirisi akunda ndisina mapirisi ekumwa, ndiri BP patient. Saka nguva yangu yekumwa mapirisi yanga yadarika, taakunetseka.
asi ndakada kuvapa excuse hapana kana akambonditeerera. Mapurisa acho ndakada kuvataura kuti chakandiita kuti ndivhure geti icho ndaida mapiritsi angu, hapana akambozviteerera kana kuzvibhiliva. Ende handisiri mbavha, ndagara ndine manguva edzatinosangana nezvakawanda wachitaura zvisirizvo panotaurika zvinhu zvakasiyana siyana maererano neupenyu hwangu. Zvangu zviri pachena, mapepazi angu ese ndinawo, judgment yangu yaitaura zvakajeka yekutanga iripo yawaiona mapepazi angu wasati wandibira. Amwe acho ndakapera kubirwa handisina mapepazi. Iye zvinezvi ndasara nejudgment yacho ndio wanenge wari kutotarisira kuti regai tione kuidisturba judgment yaitaura zvayaiona. Jaji haana kumbokanganisa kuona maererano neupenyu hwangu nemurume uyu. Nekuti ipapapo ndinotoona pachindiremera wese wana wakakurira munharaunda kana iwe wana mukomalo sawa hatina kutanga kuziyana zvinezvi, takabvira kare. Wachitodarika nepapo wacho wana wadiki kusvika wasvike pavari apo waingotiona tichindokwazisana wachidarika wachienda. Kana imo maraini imo pawanogara pacho ndinenge ndichitoziva kuti vanogara apa. Zvino ndari kutoshama kuti zvinhu zvacho zvinenge zviri kumbofamba seiko, nekuti tinonzwa iwo achitaura kuti matiromonyama omwe haitorwi, matiromonyama haitorwi. Iyi matiromonyama omurudzi yekuti inonzi itorwe neumwe munhu anga asikagari paumba pacho, asina kumbopagara. Kwangwamboti umba yaya yangu nekuti ndine wiri. Wiri iroro harina kumira zvakanaka, rine zvakasiyana siyana zviri pariri. Dai tabatsirwawo nevanoongorora zvinhu zvaona kufamba, nekuti zviri kuurayawo shirikadzi zhinji dziri kutoshupika nezviro zvechitsotsi zvinenge zviri kuitwa nevanhu. Saka dai waedza kuoneka wachiongororawo zvinhu zvakadai, ndofunga zvingambotibatsira kuti wari kuzviita wacho zvinhu zvacho zvidzikire, tirege kuramba tichishupika tichishupa nevanhu vanenge vachida kubira vamwe vanhu zvinhu. Umwe neumwe anenge achiziva upenyu hwake hwaakararama murume achiri mupenyu. Ini vanhu vese munomu vanhu vaingondiona ndichikwirawo ndichidzika ndiri muno mudanga mvura. Wazhinji vamwe iye kwake ikoko aionekawo kwake kuzvireji zvekuti zviri kutovashamisa kuti waone zvinhu zvakadai kuti chii chiri kuitika. Ini ndonyatsa kuziva kuti murume wangu zvaakaenda kuhondo kwaiva kuti tisununguke, aida kuti vanhu vasununguke. Dai ari kuzviona aimuka paari kuona, ari kuzviona todaira ari kuzviona zviri kuitika. Dai aimuka handifungi kuti zvaimunakidza kana kumufadza pezvaari kuona zviri kuita, nekuti zviri kuitwa newasari wapenyu ndio wari kuita zvinhu izvozvi. Kune vamwe vanhu vari kupindira nyaya dzenhaka vasingafaniri kunge vari mukati menyaya dzevanhu vasingazivi. Ndivo vamwe vanhu vari kutikanganisa mukati meupenyu. Nyaya yemari iri kunetsa nekuti kazhinji vanhu vari kutengerwa kuti vapindire mune zvinhu zvasingazivi vachireva nhemba kumakoti. Dai machibatsirawo vazhinji shirikadzi, mabatsirawo vazhinji shirikadzi, tizooneke tiri kuuya nehama dzedu panguva dzatinenge tiri kusangana nematambudziko. Hama dzemurume dzinge dziripo dzichitinesawo zvadzinoziya, dzangu dzichinge dziripo dzichitinesawo zvadzinoziya, kusvikira kana wari wana wakura ngavasvikewo vachitaurawo zvavanenge vachiziva neupenyu hwevabereki wavo, nekuti zvinhu zvinotibatsira izvozvo. Iye zvinezvi inini ndiri kungotenderedzwa kunga ndine mhosva yandakapara. Dai ndaoneka ndiri kubatsirwa, ndaona vanhu vanondibatsirawo kuti ndione kupiswawo muronda irori, nekuti ndatoo murwere pandiri ipapapo. BP yangu inobatwa iri kumusoro-soro kwandisingambozwi kuti indawa chii chiri kuitika. Ndakatanga kubatwa BP nenyaya iyozvi. Saka pani zvino upenyu hwangu hausi kumbonakidza. Ndinogara ndichingotambudzika, ndinogara ndichitsvaga mari yemapiritsi kana yenyu. Ndinenge ndichiita kutambudzikira zvinhu zvacho zvese nekuti ndinenge ndisina kuzvitarisira. Kuchiuto kwataimborapwa zvakasununguka zvemahara zvacho hakusisina. Kana wafirwa nemurume unenge usikachaendi uchirapwa ikoko, kunenge kusisina chaunobatsirwa nacho. Saka ndiri kuti dai maedza kutibatsirawo isu seshirikadzi. Tiri kuitirwa zvatiri kuitirwa newakangwara. Vakangwara vanomhanyirira pfuma yemurume afa, ndiwo vari kuuya kotora vachibudirira. Hamena kuti vanobudirira nenzira dzipi dzavanobudirira nadzo, asi zvinhu zvinenge zviri pachena.
uchizoona mazita apera uchindwa kukanzuru kuda kuzoti utarise mazita anenge apera uchindwa hakusisina zita rako riya rinenge rakanyorwa ikoko. Amene ndo anenge waita muchinjirei muzviro zvacho. Dai matibatsirawo panguva dzatinosangana nezvinhu zvakadai. Zvakafanana nenyaya yeumba. Ini ndakanga ndaisisa umba iyo ikavhiti ichiti haifanirwi kutengwa, haifanirwi kutengeswa nekuti yanga ine pfungwa dzekuda kuitora kwacho achitengesa. Asi ndofunga ise cheating game yavari kuita neye mukadzi ari kunyepa kuti ndakatenga umba. Ndofunga zvinhu zvavanomboita hakusi kutanga kuti vari kutanga kuitira inini. Wakazviita kuna vanhu vakawanda vaneiwawa. Igame yavo yavanoita, mutambo wavanoita wekutora dzimba dzevanhu vakadai so vanenge vakafa kudai votora voisa mumaoko mavo. Dai maedza kutimiririrawo seshirikadzi dziri kutambudzika. Tiri kukanganiswa ipapo pekutorerwa dzimba dzedu nevanhu vakangwara vanosvika vachiti isusu tiri kudai, tisi tiri kuita zvakati. Dai maedza kutitarisawo nguva dzese. Panoitwa estate yemunhu hapafanirwi kuva nemutorwa ba anopinda achiti ndini ndazodai, ndini ndatenga umba. Nekuti mukutenga umba umu ndo panoamba chigefa chavo, ndo panoamba chitsotsi chavo ipapo. Anotenga umba asi anoziva kuti umba iyi yanga ine kavhiti, yanga yakaiswa kavhiti. Dai maedza kutigadzirisirawo vanotitungamirira wacho nekutitarisawo isu seshirikadzi kuti tiri kumiririrwa zvakakwana here, nekuti hatisi kugarisika ba mudzimba umu. Kana wadaro vanenge vaine nzira dzavanotiita follow up dzechitsotsi. Tiri kushungurudzwa zvamusikaziva zvatinonyararira. Panika ini ndakashungurudzwa zvandakaona zvakawandisa handikoni kuzvitaura. Ndichishungurudzwa kuti ndione kusiya umba iyoyi. Asi ndangoramba hangu ndakashingirira kuti nerimweni zuva pamwe Mwari uchandivhurira mukana.